Pamusoro mambo. Pamusoro vedare. Ndauya nenyaya yakamhan'arwa naCynthia Chawodzera anogara muvillage yeMaguku achimhan'arira Selma Mbeve anogarazve muvillage yeMaguku. Iri nhau yekupumhana uroyi ndonhau yakwirirwa dare naCynthia Chawodzera. Ndichakumbirawo Cynthia Tawodzera usimudze ruoko rwerudyi wotedzera zvandakutaura mumashure. Ini Cynthia Tawodzera. Ini Cynthia Tawodzera. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi pamambo naMwari wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisai ruoko pasi. Ndokumbirawo Selma Mbeve usimudze ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura kumashure. Ini Selma Mbeve. Ini Selma Mbeve. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Isa ruoko pasi. Selma, Cynthia Tawodzera. Ndokuti dai muchidimbu wakagara pasi izwi rakasungira. Tasakisa kunge uchimhangarira Selma mbere chii uye ukutarisira kuti dare rikubatsire nei. Pamusoro vedare, pamusoro madzishe. Eh, Kuuya kwandaita Selma Mbeve akanditi ndiri muroyi. Akandiudza kuti akawana chichamuwana pakuzvitakura kwaakaita ndini ndinotakura mhosva yachona mushure mekunge ndakanga ndapaka motikari pashopu pavo. Mune ukama here? Hatina ukama. Tinoshanda pabasa pamwe chete. Inini ndine shopu pandinoshanda. Sekuru vake ane shopu patinoshanda. Ko kutaudzana kwakabva pakuti? Kutaudzana kwakabva panyaya yekuti ndakabva kumba makuseni ndikasvika ndikapaka motikari pabuilding patinoshandira. Zvadaro sekuru vake vaida kuti ndibvise motikari ndobva ndaramba ndikati handikwanise kubvisa motikari kanzuru yaka yati vanhu vemuchikashika wekwaMakumbe vapake motikari saka ndikabvisa motikari handina kukuisa chii Kupisa motikari ndopaakatanga kukakavadzana neni. Kumashure ukama hwenyu hwakambomira sei? Mai maizivana muchipupurana zvakadii? Kumashure uku Seumambeve munhu akatomboloja pamba pangu. Akatombogara zve two years nemamonths achigara pamba pangu. Patinoshandidzana apa pabasa. Makore kumashure kwese uku maigarisana zvakanaka pasina mashoko akaipa? Ya kumashure uku kugara kwaakaita pamba pangu takagara zvakanaka. Handina musi wandakambonetsana naye. Saka imi chamunofungidzira kuti akazongopumhe huroyi chii chingakonzerese kuti ange ataure mashoko iwayo? Ndosaka ndatouya kuzopotera kuna mambo kuti vandibatsirewo. Iwewe chaunofungidzira Chaita kuti ataure mashoko iwawo. Handingazive zvangu. Saka ukutarisira kuti badare rikubatsire nei? Toda kutobatsirwawo kuti seumamberi andijekeserewo pamberi pedare kuti uroyi hwaakandinongedzera Akazviwana kupi uyezve akazvinzwa kupi zvaakataura? Selma ukuinzwa ari kukumbira kuti umujekesere huroyi hwakamupomedzera kuti hwokubva kupi ndozvaari kukumbira kuziva kuti umujekesere uye kutanga unotendera kuti wakataura mashoko acho Musoro vedare. Pamusoro yemadzishe. Handitende kuti ndakavanongedzera kuti munhu uyu. Saka inyama dziri kutaurwa naSize. Chokwadi. Zvokuti ndikaona zvandinenge ndaita padumbu rangu ndongoti ndiwe zvakabva kunani. Pamusoro yevedare, pamusoro yemadzishe. Eh, Cynthia akapinda mushop zvanga zvaitika makuseni handizvizivi. Cynthia apa akapinda mushop inini ndandisinganzwi zvakanaka akapinda mushop medu isusu. Ndasinganzwi zvakanaka ndakarara pakona. Saka munhu waakapinda achinetsana naye ndisekuru. vatoshanda navo muno. Ndakabva ndavati sekuru ndokumbira mutaurire panze haasi kunzwa zvakanaka. Cynthia ipapo ipapo akabva atoti uri sewe vachinditendeka uri sewe iwewe nyarara zvako unyarara zvako tinosvitsana kwaunoti tisvitsane unopa zvaro nguva isati yakwana havana kutaura kamwe chete saka inini ndakabva ndatiwo a ah, ndikaona chichange chandiwana pamuviri pandikatakura Ende ndakaremerwa nemashoko akataurwa naCynthia vedare. Ndobva ndati takaona chandiwana ndichangoona imimi. Kundozvo mamu tichakuramba ka. Munhu unonyatsotaura chokwadi sezvamaita izvi. Nyaya yakungooneka pamakazvitaurira nechikonzero chakaita kuti muzvitaure. Chokwadi vedare ndakataura kuti ndakaona chichandiwana Ndine pamusana pekuti anga vanditi uri sewe iwewe nyarara zvako unopasununguka unopazvara nguva isati yakwana vachinditendeka. Vedare, kana mune zvamungada kuziva makasununguka kunge muchivabvunza. Cynthia wakataura mashoko akutaurwa here? Kwete ishe wangu handina. Awakataura ndeyekuti chii? Mashoko andakataura ndakamuti Selma ndinokumbirawo unyarare ndiri kuri kukurespecta zvauri usanetsane neni because inini handina kunetsana nani handina kunetsana newe akabva kuseri kwekaunda kwaanga akagara akauya akandipusha katatu achindipusha aitoda zvekurwa neni mushopu zvekuti sekuru vangu vanova Steven vakanga vatoripo kana vashandi vanoshanda mubasa mangu inini vakanga varipo Ndakatopushwa hembe dzandanga ndakatopfeka akandipusha kekutanga kandinetsa kumasimbi handina kumudzosera ndakabva ndadaisawo maoko handina kumubata ndobva adzoka futi abva andipusha ndobva ndadzokera futi kumashure handina kumubata ndobva adzoka futi kechitatu ndobva andipusha padoor achida kuti ndibude mushop handina kumubata because ndaimurespect kuti nezvauri zviona unoita BP usanetsane neni nekuti handina kunetsana nani handina kunetsana newe. Ane humbowo hwekupushwa kwawaita ndiyani? Eh, sekuru vangu varipo but apa nhasi havana kuuya vane kwavaenda kwaMutare. Hembe yacho yanda ndakatopfeka nditori nayo itori nemaoil ekupushwa kwandaitwa ichiendeswa masimbi. Kuseoma zvauri kuti iwe wakanga wakarara uchirwara. Hongu, hongu ishe, ndanga ndakarara ndichirwara ndiri kuseri kwekaundi. Saka Cynthia. Saka munhu anga akarara achirwara ndiye akazomuka akasaidzira munhu katatu. Ndanga ndakuti vakumbira ndokumbira mubude panze vabva handizvonizvo hausiwe muridzi weshopu inoyi unokwanisa kundibuditsa. Asi unotenda kuti wakamusaidzira? Andambovasaidzira. Ndikati vabata ndikati mai mapira ndokumbira mubude vatori kudhura. Vakadzi muri vaviri ka ko pakati penyu apa kureruka mukanwa kureruka mukanwa kusaziva mashoko anotaurwa neasingataurwi ndochiripo pakati penyu apa uroyi pakati penyu hapana asi mukanwa menyu makareruka makafumuka Kana maita tumari matenga kamotikari munenge makutobhururuka munenge maa makondo mudenga umu anofa anofamba achingotukirira munhu wese ko kana mashanda mukaita mari dzacho mukadzikama anodziziva ndiani anodziziva ndiani mari dzamunenge maita kunenge kuri kuda kuonekwa kuti vanyika indione kuti ndiri pano ndotaura chaizvo Ndizvo? Saka zvokuzofumuka zvokutaura mashoko amunotaura aya munozviwanepi? Saka ndatouya kwamuri kuzopotera nekuti Aiwa, uye dai musina kufumuka zvekuudzana mashoko iwayo dai musipo pano. Ndati mese muri vaviri mukanwa menyu makareruka. Mese muri vaviri makarerutsa mukanwa menyu iwe ndobva wataurawo ako uyu ndobva ataurawo ake kubva ipapo maakunongedzerana but nyaya yatangira papi apa nyaya yatangira pamotikari yakapakwa panze isina chayadya isina chayakumbira chokwadi ndopatangira mota mune daka here mumashure kwete izvi nahandina daka nayo Saka munotongedzera munhu uroyi makamboroya mese usiku pane pamunobuda mese. Tikatarisa mazera enyu aya muri vana vadiki. Zvino mukatanga kurerutsa mukanwa muchiri vadiki kudai chii chichaitika? Ko kana muchirerutsirana mashoko imimi pachenyu ko kumba? Kana muchipindurana nevarume venyu kudzimba uko munopindurana muchiti chii? Ndozvimwe chete izvozvo zvokuti ungonzi tokonyo mazwi gumi. Ko kunyarara unobvei? Dai pakati penyu pasina paine mumwe chete akanyarara dai muri pano. Unowana ungani? Ndine vatatu. Vakura sei? First born yangu grade 6, second born grade 1, third born ane 3 years 2 months. Saka vana vako vachiona zvakadai izvi muchiudzana mashoko ekuti wadzidzisa chii? Murume wako ari aripo pabasa. Uri kumudzidzisa kuti kudii murume wako nezvizvi? Uri kumudzidzisa chii nemashoko akadai? Iwe Selma, murume wako ari ari kumba mazuva haasi kushanda. Saka sei asina kuuya kuno? Ane kamwana, ane kamwana kangu kadiki. So ane kamwana kadiki. Ko mai nawo ndanani? Ava ndibaba vangu. Kwavo. Ava ndiambuya. Vana venyu ava hapana huroyi huripo apa. Kurerutsa mukanwa uku. Vana vadiki vatiri kuzvara ava. Mukanwa hamusisina respect uku. Dzidzisai mukanwa kuita respect. Munhu remerwa kutaura mashoko akangoipa kune mumwe munhu. Ko kungokwazisana ii asikana handina pamwe pekuisa mota imbondipai nguva kadiki diki ndichabvisa. Zvakangoreruka vanhu moita basa motsvaga mari. But unotoatsvaga mazwi aya ekutaura. Muchiita zvinhu zvakadai izvi muri kudzidzisa chii varume venyu mudzimba umu? Vana muri kuvadzidzisa chii? Vana vamuri kubereka muri kuvadzidzisei? Zvinhu zvizhinji zvinoitika zvakakukomberedza zvinotangira pauri iwewe. Murume kuzobuda mumba achikutiza ka zvakatangira pauri iwewe. Ukaita hunhu hwakaita sehwenyuchi inongoti ngodai yaruma, ngodai yaruma. Nyuchi ikatove nani inongoruma kamwe chete ichibva yato zvobva zvaguma. Bvisai mukanwa menyu makaomarara umu. Kumbiranai ruregerero. Mutibvisire hunhu hwenyu husina basa umu. Hapana kana huroyi huri pa. Hapana huroyi apa. Chiripo mukanwa umu. Musingatsiuriki. Muridzi zvitsiure wega, zvidzore wega. Vana mbuya venyu ava pavaitirenwa vaiudzwa kunzi kana murume achitaura mumba isa, isa mvura mukanwa awo vaivadzidziswa pavaidzidziswawo nevaine chido nawo chainzi isa mvura mukanwa zvasingareve kuti pfunda mvura asi zvaireva kuti munhu akapfunda mvura haatauri ani hachisi chese chaunoudzwa chinoda kudaira chimwe ingoshingirira uramba wakanyarara unotodarika Pamwe pachoka hanzi mhinduro nyoro inopodza kutsamwa. Udzwa mashoko acho akaomarara iwe wobva wangopindura kuti sorry hako kana ndakukanganisira. Achadzokorora. Kwenga ndati sorry wani muvakidzani wangu ngatiitei basa zvakanaka. Endai muve mucherechedzo wokudzidzisa vamwe chinhu chinonzi kugara zvakanaka. Kwete izvi zvamunoda kutsvaga izvi zvekuda kunongedzerana. Uyu mumwe wako akazvitakura ngokuti iwewo pachako unofanira kutomunzwira tsitsi nokuti unoziva zvazvinoreva, unoziva zvaanosangana nazvo. Anogona pane zvimwe zvinogona kutongoitika paari ipapapo zvekutoti unototi ah, ko kusituation yaari muregerei. Zvino iwe wobva watoti takara simba naye ndotomupedzera chete ndotomuudza. Vanoongorora chaivo vakatozviongorora vakati mudzimai paanenge akazvitakura dzinomboita songe dzinomboti rasikei zvishoma zvichireva kuti pane zvimwe zvinhu zvinogona kutongoitika ipapo zvokuti unotoshaya kuti zvamborevei chii chazvichii chazvikonzeresa zvinhu ndimi munofanira kuzvinzwisisa vanhukadzi dai ari murume auya kuzoita izvi taiti pamwe murume haana hanya haana moyo but iwo munhukadzi uri kutoziva kuti mumwe wangu ari kuexperiensa zvinhu zvakadai ende moreover makatombogarisana pamba pamwe chete muchikumbidzana pamwe muchitodya ndiro imwe chete saka chazoipa nhasi chii? Kumbiranai ruregerero. Sorry zvenyama yemapiyo nezvakaitika. Anti mavanzwa vakumbira rege. Ko iwe wacho? Ndiro yenyu. Hausi kuda kukumbira ruregerero? Sorry Selma nezvakaitika. Baba, Ishe wangu. Handina chakaipa chandiri kumboona panyaya iyi. Chazvaitika handiziviwo maitikiro azvaita but pane zvakangoitikawo ndokubva ndasangana nenyaya iyi. Hapana chandingataure chakakura mukuru wangu. Ndongotenda nekuyananisa. Ndozvandingangotaura. Vana vechidiki vakadai soka tikakufungai tikakutarisai ka tichiona zviri kuitika kunze uku tofanira kunzwa tsitsi. Shingiriraiwo kuvawo vana amai vanochengeta dzimba dzavo. Shingiriraiwo kuva ana amai vanokurudzirana mukuita zvakanaka kwamunoswera uko. Zvinotanga izvozvi muchinongedzerana imi muri vaviri pedzezvo zvasvika kumba. Iye murume varume venyu vari kuziva kuti mauya kudare. Ari vamboenda kudare kunoitei? Pfungwa dzake ari kufungei izvozvo? Saka mudzimai wangu munhu akaita sei? Muri kumudzidzisa chii murume? Ko mwana muri kumudzidzisa chii? Adzidza izvozvo achazoitei nazvo? Handina mamwe mashoko. Ndinotarisira kuti imimi vacho muchagona kugarisana zvakanaka pasina kungonongedzerana pasina pasina chikonzero. Kana mafamba mese usiku umwe azotudza kuti takasangana usiku ndobva zvadai. Ndokunge muchizvigona. Shuwirawo mumwe wako chakanaka. Ari panguva yakaoma, ari panguva inorema, inorwadza. Ushuwirewo chakanaka. Uchimukurudzirawo nekumupawo tariro yekuti kuzvitakura kwaakaita achabata mwana. Mazvita, handei tinogarisana zvakanaka. Tisiye nhau dzekungofungirana zvisina basa nokungonongedzerana nekurerutsa mukanwa nhando. Totenda ishe. Friends, vamwe Sunday.